worship ichitora nzvimbo dzayo. Titende zvakare mai mutwasikwa pamwe chete nababa vanga vachicheya, tigotenda baba namai senyamave vanga vachitungamirira intercession pamwe chete nepraise team, madepartments ese anoshanda ari pano, vari kusound, vari kumedia, vari kuushering, vari kudeco, vari kukatering, vari kusunday school, pamwe chete namai mufundisi vanga vachitishumira kuenglish service, mai vaShanoni Ngavongwe nakunashe, pamwe chete nechechi yese. Timboombera maoko zvakare kuna Jesu. Haleluya. Takamira kudaro tiverengerwe shoko raMwari. Mwari ari mubatsiri wedu. Takamira kudaro tiverengerwe shoko raMwari. Mwari ari mubatsiri wedu. Vanoverenga regai kukakama, verengai zvakanyorwa. Tiverengerwe kubva kuna Exodus chapter number 17, 11 and 13. Joshua chapter number 10 verse 11. Exodus chapter number 17, 11 to 13. Joshua chapter number 10 verse 11. When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hands up, one on one side, one on the other, so that his hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekite army with the sword. Moses painga asimudza maoko ake, vaIsraeri vaikunda, asi painga aderedza maoko ake, vaAmereki vaikunda. Maoko aMozisi akati aneta, vakatora dombo ndokurisa pasi pake, iye akagara pamusoro paro. Aaron naHuri vakabata maoko ake vakamutsigira, mumwe kuno rumwe rutivi, mumwe kuno rumwe rutivi, kuitira kuti maoko ake aramba akatsiga kusvikira madekwana. Saka Joshua akakunda hondo yavaAmereki nemunondo. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, nyora izvi mubhuku chive chinhu chinorangarirwa, uye uve nechokwadi kuti Joshua azvinzwa, nekuti ndichavhisa chirangaridzo chose cheAmereki pamusoro pedenga. Mozisi akavaka aritari akaitumidza kuti Jehovha ndiye mureza wangu. Haleluya. Haleluya. Kana Bible rako riri physical kana richikwanisa kuhighlight, wanoda kuti uhighlight panoti akavaka aritari. Amen and amen. Vari mubatsiri vedu. Handei pana Joshua chapter number 10 verse 11. Joshua chapter number 10 verse 11 only. As they fled before Israel on the road down from Beth Horon to Ezekah, the Lord hailed stones down on them, and more of them died from the hail than were killed by swords of the Israelites. Pavaitiza pamberi pevaIsraeri nenzira yaidzika kubva kuBheti Horeni ichinzi Azeki, Jehovha akakanda pamusoro pavo matombo makuru akanga achibva kudenga. Vazhinji vavo vakafa nechimvuramabwe kupfuura avo vakaurayiwa nemunondo yevaIsraeri. Vari varopafadze kuverengwa. Ndiverengerei Jeremiah 29 verse 18. Musati magara pasi. Jeremiah chapter number 29 verse 13. Jeremiah chapter number 29 verse 13. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Muchanditsvaga mukandiwana pamunonditsvaga nemwoyo yenyu yose. Haleluya. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi varo. Tigare zvedu pasi. Joshua, ndoda kutaura nyaya yeVisitation. Ndakamboiparidza asi handina kuiexhausta. Patiri kuti Visitation, kune vasina kupinda first part of the service, ndidzoke kufoundation. Visitation, divine visitation. Divine visitation is when God brings us into a practical encounter with His presence and oral power. Divine visitation is when God brings us
into a practical encounter with his presence or power. Atiri kutaura nyaya yekushanyirwa naMwari, haudi kusara uine murangariro wekuti zvichida Mwari anga ari pano kana kuti maybe vanga vari pano. Chinhu chiri practical, chinhu chinobatika, chinhu chinoitika, chinhu chinonongedzereka, chinhu chinooneka. Taverengesa paJoshua 10:11 tiri kunosangana nevaIsraeri vari pabattlefield. Pakanga pari pamawere, nyika ine mawere yainzwisiswa nemaAmalekites, and maAmalekites vakanga vadevelopa a habit to run on a slope hill. Saka the Israelites in their power could not outrun them. Kureva kuti maAmalekites aive netsika yekuti pavanoita encounter nevaIsraeri vaivasiya pakumhanya. Asi Mwari vakanga vaita encounter vakanga vari pakati pevaIsraeri. Kureva kuti hondo ina Mwari yaisazogona kusiyiwa nehondo isina Mwari. But tsoka dzevaIsraeri dzakanga dzisina the capacity yekumhanya pamawere nekuti ndiMwari vasingagumi kukundikana. Vakati regai ndidzikise chimvura mawe chibatsire vari kutadza kumhanya. Ndiri kuti kudii kwauri? Ndiri kuti kana mweya mutsvene azokupfeka, kana simba raMwari razova pamusoro pako, hondo dzaunorwa dzimwe dzacho hauna experience, dzimwe dzacho hauna understanding yekudzikunda. Nekuti pauri kunorwa hondo vakapfekwa nemweya waMwari, vamwe vacho vauri kurwa navo vagara varwi, haugoni kuvarova pakurwa kwavo. Ndosaka uchizonzwa murume anonzi David achitaura, anoti achitaura, unonzwa the war between David and Goliath. Goliath proclaimed, and the war of Israelites understood that Goliath was a warrior and he was framed and built physically for war. David akanga ari mupfupi as compared pamabrothers ake. Zvinonzi pakauya mana Abinadhabhi vamukoma vake vaive nemitsipa mirefu, manzvanza ndinoita, vaine makumba akakura, vaitiza Goliath. Kwouya mukomana David amupfupi pana Goliath, who was also small in stature because he was not fully grown, he was only 17. You don't find a man at 17. You find boys at 17. Men are found after 24 when a bone is fully developed. Ndobatiri kunosvika Mwari kwakunzwisisa kuti platform iri kuda kurwa David na Goliath physically haikwani. Kwakuchinopfeka David newisdom, kwakunopfeka dombo. Ndiri kuti when a divine encounter kana kuti divine visitation painouya pamunhu, inouya ichiratidza the practical side of God's power. And let's back off chant. Mwari vane maoperations avanoita panyika. Mwari vachisika nyika vakaisika iri yavo, vakazvisikira nyika yavo. When God created heaven and earth, he created it as his footstool. Heaven is God's footstool. Kureva kuti earth is God's footstool. Kureva kuti panyika Mwari vanoisa tsoka dzavo panyika. Kureva kuti nyika kunyangwe yakazoidzi let us make men in our image, God did not totally surrender the world to the people. Saka Mwari vane maoperations avanopota vachiita panyika, vane mamwe maactivities avanopota vachiita panyika. Pane vanenge vakunoita those activities ndopavanoya weta inonzi human encounter. Apa tiri kuti divine encounter, meaning to say God is coming down. But pane imwe inonzi human encounter. When God is coming from heaven to earth, he is doing what is called human encounter. When we receive him, we are doing divine encounter. Kureva kuti Mwari pavari kuuya, unozwa David achinyora in his book Psalms, anoti munhu chiko zvamunomurangarira, who is a man that you do human encounter. Mwari vachinosangana nemunhu. Unozwa Bible shoko raMwari richiti, you know what God does is, when God wants to do an encounter, kana kuti pavari kukwanisa nguva yavo yatinoti Kairos time,
tine tinoti Chronicles, which was tine tinoti Chronos, which was developed into Chronicles, which means articulating events. But because it is Kairos time, which means the time of God, that one is not chronicled. Nekuti hapana panozwa painotangira, uye hapana anozwa painoperera. But yevanhu we can chronicle it. Why? Because we know where it starts, we know where it ends. But nguva yaMwari hapana anozwa painotangira kana painogumira. Nekuti you cannot measure God. Zvinonzi akagara ariko uye akanga ariko. So no one really knows when God started, and no one really knows when God is going to end. Ukanoverenga Deuteronomy 29:29 inobva yakudzokorora kuti pane information yandakakupai imi nemhuri yenyu senhaka yenyu, but pane imwe yandakazvichengetera ini saJehovha, kureva kuti hapana anoziva kuti when God came into existence, and no one knows kuti when God is going to end. Saka hatisina yatinoti chronicle time yaMwari, tine yatinoti Kairos time. Ndosaka pamwe pacho tisingagoni kuti tinogara naMwari, tinonzwa presence yavo, but pane nguva yavanounda the intensity of the presence, or he can lighten the presence. We cannot contain him sevanhu. Kune munhu wandiri kutaura naye mangwanarano. Amen and amen. Saka Mwari vane tsika yekuti when Chronos time is come, when he wants to do something, God, but kana uchida kuti zvinhu zvikuitire zvakanaka, participate with God through acts of obedience. How do you work with God? You need to participate with God. When God is doing his operations on earth, participate with him. Many people have participated in God's operations. Unotonzwa Bible shoko raMwari richitaura richiti, ndanzwa kuchema kwevana vangu vaIsraeri vari munyika yeEgypt. I have heard their cry. When Mwari pava kunosunungura Israel from Egypt, ndopa kuno participate Moses into God's activities. Kureva kuti human visitation yaMwari kuna Moses yaive nechekuita neoperation yanga yakunoitika kuIjipita. Operation yekuIjipita yakonzerwa nei? Yakonzerwa nehuman nature, kuti vanhu vari muIsrael ndo vakakonzeresa kuuya kwaMoses. Why? Ndanzwa kuchema, kureva kuti the crying of the Israelites have provoked heaven to do an encounter. Kana iwe uri mumwe munhu, you can actually cause heaven to encounter you. Pane zvinoitwa nemunhu kana akuda kusangana naMwari. Pane zvinoitwa nemunhu kana akuattracta denga. Chimwe chacho chinokutuma munhu kuattracta denga is obedience. Participate with God in his events. How do you participate? God will always use people when he does his operations on earth. And if you are to be used by God, your mind will need to be ready to receive. That is why in her own capacity, Mwari vane operation yavari kuda kuita on his way. Vari kurangarira Rahab. Why? Vane operation yavari kuda kuita. Ndopa pandinoti you need to thirst and hunger for divine encounter. Kuti Mwari kana muine zvamaakuita panyika, ini ndiripo. Saka kuti divine encounter can be caused by your hunger and appetite, or divine encounter can come usingaitarisiri. Vanhu vanonyepa kuti ukava righteous kana uri mutsvene ndiko kuti udaidze upepo hwaMwari. Rahab akarangarirwa asi mutsvene. Manzwa ndotera Ruth akarangarirwa ari muMoabite, asina kudzingiswa, asina kukura pachiIsraeri. Saka Mwari vanozoti iwo Mwari vega ndiMwari wefavor. Uri kuzanderera unozonzwa vachiti Jacob I liked, Esau I did not like. Kureva kuti Mwari pane vamwe vanhu vekuti ukamutarisa so mahurira anoita so, woti bati denga raakurangarira mahure, tsika dzaMwari hadzina anogona kudzinzwisisa. Kwaive nevana vevaprista, vana havana kuenda ikoko, vakaenda kuna Rahab. Kureva kuti pane tsika dzinoita kuti urangarirwe. Koita vamwe vanhu vanongorangarirwa nekuti Mwari akuda kuvarangarira. Hapana chikonzero chinobatika kuti uti sei mainhingi vakarangarirwa nekushata kwavakaita. Hazvina meaning. NdiMwari. Wanzanzanira. Saka chirega kufokasa pamalooks, chirega kufokasa pakuratidzika kwako, chirega kufokasa pawisdom yako, nekuti kana Mwari waakushanya vanongoshanya. Kozoita vamwe vanoranga
mauririyo zvipo zvako nechegumi chako chanzikwa kureva kuti unhu hwakanaka hunorangaririsa, but Mwari havazolimitwa kuunhu vevanhu. Kune munhu andikutaura naye, ndosaka uchizoona kuti unoti uyu nechipfambi chake sei edzisina kumubata. Aiwa, kuita usati bhururu, ngatimbodzoka padhuze. Iwe mauriro awaita sei wakararama? Iwewe imbodzokora kukura kwako uone hunhu hwako, umbozvibvunza kuti sei uri mupenyu. Vanoda kuda kure muno dzirimo shasha dzinonyatsoziva kuti inini ndanga ndiri chamakunya. Vamwe hamusatoti marega muchitobuda muno muri kutondenderera. Tinawo mauri atinawo pano, tinadzo mombwe dzedu muno muchechi, kwete kure imo muno varimo masabhuku ekumabhawa atinawo pakati. Ndopakaza uchizonzwa Mwari vachinzi ndiMwari venyasha, dzimwe dzacho kuregerera dzimwe mhuka dzekuti ukatarisa kararamiro kako. Ndaiti nezuro tiri nerimwe timu randaive nani ndakuda kutendeuka ndirege kutaura zvandaita 2016. Mazwi aya anorelata kuna 2016. Vanganoi vanorangarira ndichitofanira 2016. Pandaikuda kuti ndege dzacho chechi iri kuita sekuti vanhu vakarega kukura. Vanhu vari kukura kumana kudoko. Vamwe vacho vatori pakati pedu. Ndichitaura sokuti vari kubatsira ini. Ehe, batsirika utendeuke. Alright, andio subject yesu ranasati sokere kufind out. Bandida kurangaridza kuti vanhu vanoita zvakaipa vasati varega. Muri kutenderera. Pamwe pacho Mwari vanokuchengetera nyasha vachikupa mukana wekutendeuka. And the grace will never be there forever. Kana warinzwa tendeuka. Rega kuramba uchipedzisa alphabet kana wanga wapa G chigumira ipapo. Alphabet ndakatorinzwa mucounseling. Ndakapedza alphabet yese kuna A kusvika kuna Z. Zvekuti tikatora mafingerprints ari pauri ati akanyanya kusangana hapana kana wani rubuda. Mwari kana vakuvisitira vanhu vane tsika yekosi. Mwari zvavanoita vanotarisa, remember God created us, vanotarisa potential iri mumunhu, vanotarisa capacity iri mumunhu, vanonzvera mweya uri mumunhu. Ko anototorwa achiita divine encounter yaanorohwa nemweya mutsvene achifamba kunosunga vatendi. He was fighting the Christians and the early believers. But God saw the appetite in him in preserving Judaism instead of Christianity. And God wanted the passion. God also chose James, Peter, and John, fishermen. Why? He wanted the patience in fishing. Hakuna munhu ane patience as fishermen. Kuredza hove, kuenda kusango usikazondobata rinhu. So a fisherman is a very patient person. Anyone who does fishing is very patient. And anyone who does fishing as a hobby. Anospera hobby zhinji ndeyamacheso nasystem zvazvitazvino. Ukaomera bhebhi rako ndinoritora, it's a hobby, it's activity. But fishing, and apart noise, close your mouth. You don't answer your phone. After 2 hours, that's when you take it. Sometimes 4 hours. So God wanted that patience. That's why Jesus took James, John, and Barima fishermen. It needs patience. If you work with people in the human, with people, you need patience. Kana uri mfundisi asina patience, unofana ngo uine double anointing. Nekuti vanhu vekuchechi ukavatuka vatsoki, unopinda iwe nemukadzi wako muri vaviri. Manzwa ndezera. Nyasha dzaiva navachivese, dzavana vachiweshe dziya, adzisati ana kuti chivese ndati chiveshe. Nyasha dzaiva navachiweshe dziya dzekuti maurese mira yapo, zvidhakwa zvese mira yapo, hadzinyanyi kuwanikwa. Ndakazviona ini vanhu vachienda pavanzi vamire nemastafu masikati kwete manheru. Ndanga ndamukomana mudiki ane 19 years, ndakanzi vachiveshe vachiti maurese uyai echikadzi chetapo, echirume uyai, vaputi vembanje nemapurisa aive pana kusunga vaipita mbanje. Kureva kuti kune
dzimwe nyasha dzekuti kana dzapa musoro pako Mwari akupfeka unoita zvimwe zvinhu. Ndakachizvifunga ndikati bhachi randakapfeka iri rikapfekwa necelebrity robva rachinja value. Unozviziva here izvo? Mabhachi akadai aya akatanga kupfekwa nemacelebrity handiti vanhu vese vanobva vatanga kumatenga kureva kuti munhu anogona kuisa value pachinhu. Manzvazvandotara munhu anoisa value pachinhu. Why chinozoita munhu iye anenge apiwa a certain anointing or a certain skill naMwari isiri mune vamwe vanhu. Amen and amen. So nandiri kuti inini participate with God through acts of obedience. When we have prayed, it is time to look for ways to cooperate with the Holy Spirit. We must not only end in prayer. Soon after praying, you must find ways to cooperate with the Holy Spirit. The Holy Spirit wants to do things on earth, but you must, but as a church is, we pray, and there are no acts that we are seeking to participate with the Holy Spirit. Let's participate in what the Holy Spirit is doing. What is it that I need to do to participate with the Holy Spirit? We want to participate with God in His work. How do you participate with God? For you to fulfill your prayer, you need to participate with God in His works. Ukaona vanhu vachiri kuquestiona zvinhu zvakaita setithing, ukaona vanhu vachiri kuquestiona offering, vanenge vasati vaita chinhu chinonzi divine encounter. Nekuti pakaburuka mweya mutsvene, vanhu vaitotengesa minda yavo kuti vavake machechi, vanhu vaitengesa minda yavo kuti vhangeri riende kumberi, kuti chechi Mwari varambe vachiparidzwa. Kunoda vanhu vari kunoparticipate in God's work. Kunoda vanhu vari kunoparticipate in His work. That's how you complete prayer. You don't pray and go home. You pray and participate in God's work. That's how God wants you. The more passion you have in participating in God's work, the more God reveals Himself to you. God has a tendency of revealing Himself more and more to those people that are participating in His work. It is His desire to be worshipped. And whoever participates in His work, that's why you see up to now, America still competes and will remain a powerful country. They preach Christ through their currency. And they've written it in God we trust. Whenever you are putting a US dollar in your pocket, you are confessing in God we trust. Remember, there is no separation between the God of Israel and the God of war. There is no separation between the God of Israel and the field in Israel. Munda urimu Israel naMwari hapana msiyano. Those are chiti Isaac planted in a year where there's no rain. He harvested 100-fold. Kureva kuti Mwari watinonamata haasari muchechi. Mwari watinonamata tinoenda naye kubasa. Ndiye Mwari ikoko. Mwari watinonamata tinoenda naye kumunda. Unozonzwa achinyora chiti kunyangwe mombe dzikasabereka mumatanga. Kureva kuti Mwari watinonamata ndiye Mwari anoberekesa mombe mumatanga. Why ndichidaro? Zvinokonfeswa nekumanifestwa panonzi naJacob, ndaakupenda tsvimbo kuti dzaona mavara, kureva kuti the spiritual component yemunhu haizosara muchechi, anoenda nayo. Mwari wenyu ndiye muitisi wezvinhu kubasa. Mwari wenyu ndiye mugonesi wezvinhu kumba. Chakanganisa chechi kuti taakuenda kuna Mwari musi weSunday. Hapana separation between you and God. Nangachiudza dzimwe hama dzandanga ndinadzo nhasi pakuseni, ndikati whatever we do, kwatinoswera kumabasa, it starts here. Panapa ndo pamudzi wemabasa edu, pano ndo pamudzi weupenyu hwedu, pano ndo pafoundation yemota yamunodhiraivha, pano ndo pafoundation yehembe yamakapfeka, pano ndo pafoundation yekuti wivhi irambe ichibatira. Because unogona kuisa ikakwatanuka nemafuta, unogona kuazora akasanamira. Chaitika chii? Vanhu vari kuseparata Mwari vavanonamata nebusiness ravo. But unotonzwa Bible richitaura zvakanaka, roti go and plant. Kureva kuti Mwari vari kutuma vanhu kunodyara vari musimba ravo. So divine encounter, kana Mwari vatinonamata, unotonzwa Bible richitaura chiti patiri kuti
Mwari vari kuzviratidza muhondo. Pataverengesa kuna 1 Samuel chapter 17, unoona kuti Mwari vanoti Moses paari kusimudzwa maoko, Joshua ari kukunda. Moses paari kudzikisa maoko, Joshua ari kurohwa. Kusvika Huri naAaron vagadzika Moses padombo. Kureva kuti it was no longer the will of Moses, neither the capacity of Moses, but paakuda Huri naAaron kuramba vakabata maoko kuti hondo ikundwe. Zviri kuitika zvii, hapana separation yehondo naMwari, hapana separation yedivine encounter nechipiki nepamunorara. Saka vanhu vazhinji vari kunoita problem yekufunga kuti zvikaita kubasa takiyakiya, zvikaita kubusiness takiyakiya, zvikaita kumarriage takiyakiya. Mukaseparata Mwari vamunonamata nebusiness renyu rinonyura. Mukaseparata Mwari vamunonamata nekuti wamuri kushanda nawo kumabusiness vamene vaMwari vavo. Makabona zvinoita maMuslim musi Friday na2, iwo mainstruments atiri kuridza takatenga kumaMuslim. Friday dzikakwana na2, even uine 500 na12, even uine 500,000 yako, they close. Vanoti Mwari wedu uchakudzosa. Ende zveshuwa munoonekwa na2 makazara padoo, makamirira vachida kunonamata. Mwari wavo akuchengetai, munonamira padoo ipapo. Kureva kuti ndiri kuenda kubasa, handisi kuenda kuchechi is a misconception, because wasiya chinogadzira basa, wasiya chinochengeta basa, wasiya chinogadzira nyasha. Ndosaka uchizonzwa Moses naAaron vachinzi endai kugomo naFaro munonamata Mwari wenyu, asi mombe nevakadzi, vakadzi venyu nevana nemombe dzenyu nehwai nembudzi siyai munonamata Mwari. Zvikanzi naMozisi mucharumwa nematatya kusvika mati papa ndinokurumisai nematatya. Kana takuenda kugomo kunonamata Mwari wedu, tinoenda nehwanda, chese chinonzi chedu. Kana takuenda pamberi paMwari tinoenda nacho. Why? Chakabva kuna Mwari, chinodzokera futi kunorumbidza Mwari. Saka hapana separation yemunhu nepfuma yake naMwari wake. Ndichiri nemunhu here kureva kuti pamwe pacho munoti zvechikristu tambosiya taakuita zvedhudhu, munorohwa mukabva maziso. Kana makutonorwa endai naMwari wenyu, nekuti Mwari wenyu haatye hondo, akagara azvi. Bhaibheri shoko raMwari parinototaura, unonzwa zvichitaurwa mushoko raMwari naJesu, vanoti since time of John the Baptist until now the kingdom have suffered violence and the violent shall take it by force. Kureva kuti pamwe pacho pamunofunga kuti mweya mutsvene haasi violent, mweya mutsvene ari very violent. The Holy Spirit is violent. Why the Holy Spirit is violent? Rega ndikupe revelation. Hakuna baba vanosekerera mwana achirohwa. Can I repeat this? Hakuna baba vanosekerera kana mai mwana achirohwa. Saka isu kana tiri vana vaMwari, patinopinda muhondo dzedu, ndonguva inosimuka Mwari wedu. If you want to know how powerful your father is, be provoked. Saka isusu paya patinoti munhu handidena ndaakudhila naye ndega, ndopatiri kuperera. Kana munhu atondidena ndodhila naye nababa vangu, nekuti baba vangu ndibaba vehondo, ende hakuna Mwari vanosiya vavo vachirohwa. Can I repeat this? Saka kurova kuti even vanhu vaya vanotiitira jealous, kana takuenda kwavari handei naMwari wedu, even kubasa kukaita confusion handei naMwari wedu, even contract ikasaita zvakanaka ngaiudzwe Mwari, even pandinorara pakaisaita zvakanaka ngapararo ngatiende naMwari, because I cannot separate the God that I serve and myself. Kutaurira munhu ari padhuze newe kuti are you participating in God's work? Chinhu chakuvadza vanhu izvi. Ndine mwana wangu mukomana anonzi Ngavo, vekubereka panyama. Ndine umwe wacho anonzi Kunashi, ndozoita big sis anonzi Shona. Ndinogara nawo pasi ndichivataurira kuti zvinhu izvi zvinhu zvenyu. Handiti paunovaudza kuti zvinhu zvenyu, mukomana wacho pandakamuudza ndikati ichi neichi ndechedu, zvikanzi masiyirira chechi, inonzi chechi yaPastor Jirichi, can I add it to my assets? Kureva kuti maarika mane that sense yekuti kana chiri chababa vangu ndofanira kuchichengeta. Saka hakuna mwana anotenda muna Mwari asinga participate in the work of the Father. So as the moment you become a Christian, you must have appetite to participate in the work of your Father. And
kusha kwataita tillage. Munoziva kuti barika rakauya sei kuAfrica? Rakauya nokuti vana baba vaida vanhu vanoshanda mumunda. Ndo one reason why vana baba vairoora vakadzi vakawanda. Isu mazuva ano ukaroora mukadzi wani akazvara neoperation wanyura, wotoziva kuti apa 4 handichadariki, ende unenge usingabvumirwi wechipiri. Saka namba yako yadi yako, but madhara right anenge aine 9. Ende competition inokonzera multiplication. Competition causes what? Multiplication. And competition also causes effectiveness. If you are competing with someone, you become effective. That's why I not when I made it when I 11. Why is what come I pata kwa numbo neniyo, kwa mai nini kune numbo neniyo pata. That's why I'm torn out paparika. Vakadzi vai compete out ndindo pavana vakawanda. Nditi saka ndipedza kutsanangurira kuti chakonzeresa vanhu vazhinji vana baba kuroora vaida kuti mumunda muwande. Concept yangu iri kuti kana ukanga wane vashandi vakawanda mumunda, nemunda wacho unobuditsa zvakawanda. naMwariwo vari kutarisira. That's why kuti kudenga kunofarwa kana panyika pakatendeuka mutadzwani. Mwari vari kuti pane atendeuka awedzera vabati mumunda. Mazvazo ndezera awedzera vabati chi mumunda. Kutendeuka kwe1 kunoreva kuti vari kurumbidza Mwari wadini wawanda. But vamwe vacho vakatendeuka but inyope. Hauna unyope. Chii chavakaitira Mwari? Chaunoti I have done this for the Lord. Ukatonhora uyu kuchechi, ukaitirwa makuhwa unobva warega kuya kuchechi. But unosara pana vamwe vanhu vandinomboda kubatsira. Unoziva kuti munhu ane makuhwa akakuona uchichema awina, iye naSatani wawina. Indinobotsvaga munhu wekuti paanenge apedza kuitirwa makuhwa obva asangana nemunhu, nyaya iyi yamakataura ndakainzwa, but iye haina nebasa rese, tichapfuurira pamberi tichirumbidza Mwari munhu waMwari. But ukataureko ende unoziva kuti hapana prize yekuchema. I need to tell you this, you can cry. Ndakamboudza vamwe vanhu parufu samufundisi, ndaenda kunoviga vakafa vavo, vakomana 5 vafirwa nababa vavo, vakomana vaichema ivavo, uyo akamburuka vachifenda ndikavadaidza vari 5 ndikati muri kuchema baba vanovigwa nani? Zvamuri kufenda kudai baba vanovigwa nani? Mufundisi ndarwadziwa, ndikati ndimi matanga kufirwa here? Vanhu vari kufirwa kuno kuSouth Africa, utodhiraivha mota yakachena unoviga mberi kwako kunyepa here. Ende vanhu vese munoona vachinyepera kufenda mukavasiya vanomuka. Ende kana nguva yeti yakwana vachaitsvaga. Muri kuzanira kuchema kuya kwana anobata kuya. Indambosvika mwemusi ndikasvika mai vashaikirwa nemurume vavo vari vaviri, vakayatsogara zvandakaita izvi vachifonera vanhu. Kungoona munhu aya mawowa. Muri kuzanira kuchema does not reward anyone in any way. Ask my wife. Me, I don't cry. Don't forget, if I shed a tear, it may be because the funeral of my mother and my father. I only shed a tear. Azvibhadhari. Kana Mwari vatotora azvibhadhari. And I need to tell you this, even kune vakadzi vakaroorwa kuchemera murume, vamwe vacho vari kutotsvaga magirlfriend because unonyanyochema. Ndingagare parufu every day. Semusina kusuka ndino sei mara ndinobuda because wakapusa, ndingagara ndichigara nemunhu anochema. Pano panonzi pano PO box pano, muri hauna kuibva, muri hauna kuibva, bikai muriyo uibva, uri kuchemei. Chii chinochemedza ipapo? Pautaura kuti mba mune tsvina, chii chochemedza? Mune tsvina is a fact, tsvaira. Kuchema hakuna zvakunokubatsira. It doesn't pay. Can I repeat this? Vanakomana ivavo vakagadzirirwa bhokisi necommunity, mukakumbirwa cabbage necommunity. Tapedza kuviga ndine funeral police, kati maichema. Takaita zvaivepo because maichema. Kana wafoira form 4 wafoira, kana watetswa nhumbu hapana reverse. Chitongochengeta nhumbu yacho tichengete mwana. Kuchema nhumbu haibvi nemisodzi. Ende dzisingadiwi ndo dzinokura manje, hadzifi dzakabva. Even mukaimira poison haibvi. Ina baba ndoinobva, isina baba haiendi. Inokura chete. Ende chimwana ichocho chine chakauya permanently hachidzokeri.
saka ndiri kureva kuti ndakaona nhumbu dzinosungwa kusvika pa9 months kunoberekwa healthy baby, ende vese vakadzi vanoyeyema, vanenge vaona kuti panoyeyemeka. Kana pasina chekuyeyema, kutongodya zviri pavarutsi, havaite noziya. Jehovha uchitibatsira. Zvenoziya zviya kutoziva kuti pana anoitirwa noziya, kana pasina hapana, toita zviripo, totopfuurira pamberi toenda. Ende vese vakakurira pamabarika, mukadzi ane varume 9 haana nguva yenoziya. Kana waita noziya uchapora. Mozondiudza kana masimba, regai ndimboshanda nevakasimba. Jehovha uchifura pamberi. Mawowa aya hakuna. Mwari ngaakubatsire, rega kugara uchichema zvenhanto. Inini munhu wese anochema ndotokuudza mufisi mangu kuti chemai mupedzi. Handipi kuti munhu musodzi kuchemei. Chii chiri pasi pezuva? Chinyowani. Can I repeat this? Kuchema, hands it's a healing therapy. It's not a healing therapy. Kuti baba wose vakaita magunda vana vako vasikana vachiona uchichema, havakuudze problem futi baba vanochema. Vamwe vana baba vari pano, vakadzi venyu vanotaurira hanzvadzi dzavo zvinovanetsa. Why iwe unochema? Tarisa munhu ari padhuze nekuti ndiri kunzwe futi uchichema asina basa. naMwari haashandisi vanhu vanochema nhanto. Can I repeat this? Mwari havashandisi vanhu vanochema nhanto. Mwari ari kutsvaga the bold and the courageous. Unotozwa zvichinzi mubhaibheri kune chinhu chinonzi the spirit, inonzi encouraging spirit, a courageous spirit. Varume nevakadzi vanoshandira Mwari in season and out of season, makuwa or minus makuwa. Work in his field for you to be blessed. Hakuna cheche yauchazopinda isina makuwa. Hakuna kana one. Hakuna. Ende hakuna kana family wari yauchagara ine vanhu. Ndainamata nomwe ndaitaura nomwe mukadzi wangu mufundisi. Pandakaroorwa munhu wese akandivenga ndikati wakapusa. Hapana kana akakuvenga. Hakuna kana akakuvenga. And do you know kuti vanhu vakaziva kuti uri wiki vanokushandisa? I want to repeat this. Vanhu vakaziva kuti uri wiki vanokudini? Vanokushandisa. Ini ndakakuudza kudhara. Ini musana wangu wakasimba. Uyu wakasimba. And ini ndine musana. Handitadzi kuparidza nekuti vanhu vataura zvavataura. Even kana Sunday yakwana ndoparidza. That's why muchiona kuti every Sunday nendichiparidza and nendichiparidza ndichisoba. Hazvisi kuti hamusi kuita makuhwa. Muri kuita makuhwa, but makuhwa enyu haana zvanondikanganisa. Handingatadzi kuparidza nekuda kwemakuhwa ako iwewe. Hauna undidaidza pandakadaidzwa wanga usipo. Even ukabuda chechi Mwari anounza vamwe. Chechi haivharwi nekuti haina kutangira kumba kwamai wako. Kana taakuparidza Jesu, tinoparidza Jesu in season and out of season. Mwari verugare vachidini? Vachikudzwa. Vanhu vazhinji pakuva yendozvisiya kana riri business, kana ndiri ndakarejista company, even pakaita muroi company yangu handivhari, even pakaita mbavha company yangu handivhari. Kana ndaivhura naJehovha ndinoivaka nani? naJehovha. Handitangi nyaya dzangu nevanhu, handigari pamazwi evanhu. Ndakanakidzwa rimwe gore namai mufundisi. Ndakamboita one of the sisters anga ari singles. Akatumira nude pictures pagroup remasingles. Ini ndaitodrive ngati kuna mai mufundisi maona here zvaitwa nemwamenyu. Akati iye angoisa manude kuti tese tiri kuzviita wrong post. Ende Sunday anga ariko kuchechi. Anokuda chechi. Sunday anga ariko kuchechi achitonamata paota ko akatouya akanamatirwa. Vanhu vakangotaura Sunday ndiye uyo. Next Sunday zvatonomawo Jehovha vachidi vachikudzwa. Ndaita mistake iva zvinenewe Jehovha uchanditonga. My friend knows she never left the church. Now she's still talking to us. Ndaita mistake zvinewe kumboita kanhu kadiki so. Handinozotarisana sei nevanhu vana vanadenga. Kana takuda kusangana naMwari ngatisangane naye in season and out of season. Pazvino even ndikarohwa nemurume pachechi next Sunday ndodzoka ndewangu. Kopa ndakambokiswa wakadi kutaura wazotaura chete ndarohwa ndezvako izvo. Jehovha achikudzwa ndezvako izvo. Do you know one thing tandofarira? Munhu wese ane I don't care attitude they prosper. Munhu wese asingatarise unhu hwevanhu they prosper. One thing tandofarira pakunamata Mwari. Kune mistakes atinoita in the kingdom. Kune challenges atinoita in the kingdom. Ndaikuudza nezuro ndikakuti ndaikuudza musi Friday ndikati kuZimbabwe
ndakaona my former president vachiaga the new president in harmony vachimukorokotedza kuchechi ukaitirwa makuhwa hamuzokwazisani. Saka ari kudzidza kunomwe ichechi here kana kuti inyika. Politicians knows kuti kubasa kaitukanirana kubasa ndaidawo mari yanoida iye ndaakudzigarika ndimukorokotedza. When we say divine encounter, unonzwa Bible soko ramachiti Huri naAroni vanga vakabata maoko aMoses. Patiri kunoita divine encounter, it's not every time pazvinenge zvakanaka. It's not every time mumuiri paunenge uchida. It's not every time paunenge uine capacity. Kushanda Mwari, pamwe pacho you stretch yourself until you cannot do it anymore. Can I repeat this? Ndaika challenge kwa kuti takabva pano na 5 Friday. Mai nyabadza ndakasvika vatu vapano na 8:30. Iwo akazomuka na 2 masikati. Vakarara. Pamwe pacho kushandira Mwari hakusi kuteerera muviri. If God asks us to do something specific, an act of obedience can bring a powerful breakthrough. An act of obedience can bring a powerful breakthrough. If you want a powerful breakthrough, try and do an act of obedience. An act of obedience brings a powerful breakthrough. An act of obedience brings a powerful breakthrough. Ndepapi pazvinoonekwa mushoko raMwari unotaridza kuti Hana did an act of obedience. Akanosiya mwana kuchechi at 3 years akazobereka vake mumashure. Unotaridza kuona kuti kune varume nevakadzi mushoko raMwari vakaita an act of obedience. Vana Peter vanosvika pakufa vachiti ndiroverei musoro pasi makumbo mudenga musandifananidze natenzi wangu, achishandisa kuti ndakati Mwari handizokurambai futi, akasavaramba. So an act of obedience. Ende mukatarisa kuti vanhu vanoita zvinhu zvakafanana netithe, maoffering, maappreciation, vanhu vanoseva kupraise, maashers vanosvika pachechi na 7. It's an act of obedience. It's something that takes strength. It's something that takes time. It's something that takes money. It's something munhu wese anoda kurara. Mukatarisa vamwe vanhu vari padepartments anouya na 7 pachechi anotoshanda Saturday omuka futi Sunday kuroti haana zuva raanorara zuva rese raanomuka kwachena. It's an act of obedience. If you want God to take you up, God asks some specific items to be done, but they need an act of obedience. Kunzai munhu akaita seni ndokuudza kuti chegumi chinorwadza kubhadhara. It's not an easy thing to pay tithe. It takes discipline. It takes obedience. Because ukataka kubvisa tithe yakati one day it's a car mortgage or it's a bond remember. You can actually aid 990 imwe imba, 990 imwe mota. So those are acts of obedience. Kuti Mwari vakakuudza kuti chegumi hachidyiwi, you obey. Mukatarisa vese vaya vasingahuri hazvino kuti havana chiunu chinotoswinyawo sechako. It's an act of obedience. Vamwe munozvigona sei? It's obedience. Imi munonyanya kuvaviwa because hamuna vazvo, hamuna chamunotya, muri vana comrade chakanyuka. Saka it's an act of obedience. An act of obedience brings a powerful breakthrough. God has a habit of asking for something from you before he uses you in the kingdom. Mwari vane tsika yekutanga vakukumbira vasati vakushandisa kana kukumbira vasati vakusimudza. Kureva kuti munhu asina obedience cannot effectively work in the kingdom of God. Because God has a habit of asking something that is hard to give. Mufundisi mazvovana papi unotaridza kuti mukadzi uya wepaZerefati anonzi tanga wapa ini ndidye. Handiti pakanga pasina evidence yekuti akadya Elijah mukadzi wepaZerefati achazorarama. But akutonzi remember Elijah aiva murume mukuru, mukadzi uyu aive nemwana, haana kushandisa order yepanyika kuti ipai mwana mozondipa mozodya. Ari kungoti ipai ini ndidye. Kureva kuti pamwe pacho when God wants to use you vano ask for obedience, asking for something. Mukadzi waManoa aiva a barren woman, but Mwari vanotanga vatokumbira kuti wauri kubereka awe munaziri ashandire nyika asave venyu
imi musina mwana wacho. God is asking you to give birth to a child waanoda iye asi iwe usina. Ukatarisa Hana, Bible shoko raMwari rinonzi richiti God closed Rachel's womb and opened Leah's womb. Nekuti paizoda kuberekwa Joseph. Saka tinotarisa maKristu kuenda kumberi. When God asks you for something, for a specific usage, ukatarisa kuti Jesu pavanga vakuda kumacha kupinda muJerusarema, vanoti endai munotora dhongi rakasungirirwa muuye naro kwandiri. Kana mukabvunzwa kuti munoridini, iti Ishe unorida. Andidika, God has a way of asking you to do something before it uplifts you. Mwari vane tsika yekutanga vakumbira chimwe chinhu kwauri kuti vagokupa. Ndakazvirarama pa 2012 ndopandakatanga kuvawo manager ane mutsindo kubasa. Ndakanga ndatova office manager, ndatoroka tsunga zvangu zvanaka, ndopandakatanga kuzochienda kuBible college. Mazuva andaifunga kuti chifundisi changa chiri nani kudarika basa. I didn't have an opportunity kuenda Bible college. Pandakanga ndave right, zvinhu zvakufaya, tisingacha budget fuel, takuona kuti now we are fine. Me and my family we are fine. Ndakwirawo ndege, zvinhu zvatanga kuvhurika. Ndopandakatanga kunzwa aging nekuti Mwari vakusiya basa kuenda Bible college. Pamwe pacho ndinorwadziwa uchiona munhu achikusaiza. Munhu anomboziva kuti kune kwandakatosiya ndichiuya kuno kusiya rambe. But unozoona kuti God took me off. Zvikatombooma. I remember my first allowance kuchiuya pano pachurch 2016 January was 5,000. Our water bill rekumba kwedu yatatatenga kune mudzimai wangu varauya riri 4.7, vatabhadhara mvura nemagetsi basa ra 300 rand. Ndo mari yakasara mumaakaunti. Batanidza akapeita mama apa madira andaita apa koko yacho pasina. Ndaiti ndikabva kubasa ndaitora chigubu changu chekoko ndochigarira ndichisa maaisi zvikandarara. But pandakatanga kuita mufundisi yetu tikatanga kuisa ma100 rand fuel, inini kubva ndichitanga kuenda kubasa kusvika pandakazoita mufundisi ndaigara nefuel card. Taingodira ndaigezesa mota kubasa zvese. Pandakaita mufundisi ndo pandakatanga kusuka mota yangu neyamai mufundisi nemaoko angu. Kuchizoti hapana anoigeza. But it was for only 3 to 4 months we recovered. You see what I'm saying? Not for almost 6 months. Takarecover. Kunyezona kuchechi kuya zvinhu zvakushepa up, zvinhu zvakufamba. Saka pacho God ask you to go down to lift you. Kashoma kuti Mwari anongokutransfer from glory to glory. Pane nguva yekuti kana wakuda divine encounter, you must allow God to take you into processes. You must allow God to take you into processes. Kureva kuti vamwe vanhu vamunofunga kuti masingo nemotifunga kuti vaive lusi, vamwe vacho havazi. Vari kutopinda magodly processes. Vamwe vanhu vamurifunga kuti vakapererwa nemabasa, vakaomerwa, vari muprocess yegrooming, vari patime yedivine encounter. Mwari vanoti kuna Paul vachisangana naye vanotanga vamuita bofu. Ombogara ari bofu for 3 days, vozomusimudza. Saka pane time yedivine encounter. Vamwe vanongosimudzwa ipapo. Vamwe vacho vana Moses vaimbonoita mashepherds kuti vazodzoka vaane simba. Anokurira kwaFaro as a prince, atorwa nemwanasikana waFaro, but haana kubva mumba maFaro achitotanga kuita mamiracles. Vanombonomuita mutorwa kwaJethro, vachimubika ari kwaJethro, achifudza makwai ari muranda, achishandira mukadzi. Ndo paanoona gwenzi richipfuta. Kureva kuti pamwe pacho pane maprocesses anounzwa nedivine encounter. Mwari pamwe pacho paunoda kuti Mwari asangane newe uri mubedroom mako, zvinhu zvakanaka uchipembera. Divine encounter may take another shape, or divine visitation inogona kuuya nenzira dzinorwadza. Saka vamwe venyu vamuri kufunga kuti vakaomerwa, havana kuomerwa. Vari patime yegrooming, vari patime yementoring, vari patime yetransformation. Ndakakwereta mumwe mukomana wandaisikueretana naye ma15,000 ma20,000 mukando. Ngashava ndadawo maya kumusha svika ndakadzi kuti wapasa ndapasa zvika ndamira ndikokupa chi5 hatikweretesani because hakuzoona ma50 cents nema5 rand akwana 15,000 munoiwana kupi vafundisi vari kutambudzika. Akatondinyima. Pano mukomana akamboya panight driver kavhidha so
kana kumba kusina chingwa mungotaura tinobatsirai. Lord pamwe pacho greatness does not come in a day. Mazuva zvandotaura haugoni kudanwa nhasi naMwari mangwana wobva utofuma uchifambisa zvirema. Pamwe pacho pane process. Divine visitation may come with the process, may come with the grooming. Taura munhu ari padhuze newe kuti ukaona zvakandiomera handina kupera. Pamwe pane pandiri kupfuudzwa naMwari. Ukaona munhu akaomerwa, pamwe pacho pane paari kupfuudzwa naMwari. Ndosauchonzwa kuti Bible richiti kuna Jeremiah, you will seek me and find me when you seek me with all your heart. Roti pamwe pacho patiri kuti zvinhu hazvi kufamba kana Mwari havasi kutishanyira, hatisati tazara nemwoyo unoda. Pamwe pacho we need to commit. But pane munhu wada kutaura naye kuti when you are a Christian, you need to participate in God's word. We need to be fully immersed in God's word. Kana ndakuda mari, kana ndakuda financial breakthrough, ndakadzidza kugadzira inonzi asking plan. Kuti Mwari mukandipa yahana yamunamato wahana. Vanhu vanobata munamato wahana vachigumira panzira. Anoti mukandipa mwanakomana. Handiti. Kuroti pamwe pacho kana wakuda chiMwari, pamwe pacho anenge achida kuti ubudirire, but ada kuti ucommit kuti kana iwewe wazopiwa une chekuita nekingdom here. Amen and amen. Vamwe venyu hamusi kupiwa mari kana motikari, because anozoti ukatanga kudhiraivha mota unotosiya mukadzi. Vamwe venyu vakadzi vari munoti Mwari ndikomborereiwo. Ukangokomborerwa ndiwe wato baba. Komborerwa unenge uchituka vanhu vese pachechi. Pamwe pacho Mwari haakupe zvakama handisati ndakupa kuna She banga, but mazuva ano akachekwa ndonzwa achiti banga is dangerous. Chekwa chikuru. Mangopa banga is dangerous. Vamwe venyu hamusi kupiwa makomborero naMwari. Why? You are not ready. Hausati wave nematurity yekubata mari iyoyo. Hausati wave nematurity yekutaura nendimi idzodzo. Kunomwe munoti akakomborerwa anotesera vanhu mameseji kuti uyai muone zvandaita dhimoni nhasi. Nhasi nenchikweshana naro. Pamwe pacho Mwari haakupe grace yekwausati wagona kumaneja. Vamwe vedu tinoda kuwedzera the level of humility. Tinoda kuwedzera the level of commitment. Tinoda kuwedzera the level of submission. Kuti Mwari atikomborere. Kuti uve nedivine visitation. Imwe yacho inongodawo kuti unzwisise. Pamwe pacho ndaigara ndichibvunza Mwari, why did you not make me a child of a rich parent? But nekuda kwebasa randinoita rechifundisi, ndakaona kuti the upraising and the upbringing nefamily yandakakura mairi yakandibatsira kuti even up to now munhu akati handina 5 rand ndomunzwisisa. Munhu akati handina mufundisi, hatina cooking oil, handifuonise kuti akapusa. I understand kuti maseasons muupenyu akadaro anowaniwa. Manzwa zvandinowedzotsanangura. Season yekuti unotomuka uchinyatsoona kuti nhasi hapana chekudya, it's a reality hapana, handiti anowanikwa. But kune mumwe munhu kuti akakurira kuBorodale. Ndakanzwa one teenager akauya kwandiri. And Pastor, how are you? And handiripo. I'm wondering why men are lazy. They don't have cars. Men are lazy. They don't have cars. You don't just wake up in a motor. You see what I'm saying? You don't just wake up. Vakapfuma. Havana kupfuma nekuti they wake up. Nekuti kune vanoshanda nesimba vasina. Vakapfuma nekuti Jehovha akavazarurira. It will be lack of wisdom kuuya nemota kana kuuya nemba wofunga kuti unazvo because waigona kuchikoro. Nekuti kune vaigona kuchikoro vasina. Chese chatinacho takachiwana nekuti Jehovha akatiropafadza. Chese chatinacho takachiwana nekuti Jehovha akatitendera. Akasakutendera auchiwani. Amen and amen. And also pamwe pacho kunzwisisa kuti kana ndaporopafadzwa hazvirevi kuti dura raMwari rapera. Ndini daropafadzwa nhasi nekuti nguva yangu yakwana. Asati aropafadzwa anogona kumuka mangwana akaropafadzwa. Kunzwisisa kuti maseasons ekushanyirwa nemwaka yekushanyirwa inosiyana. Ukafunga kuti Mwari ashanyira iwewe atopedza, it may be a misconception. Mwari havapedze pauri vakaitira iwewe vanogona kuitira umwe munhu. Pane chinhu wani chandogara ndichikurudzira chechi uye chandoda kudzokorora mangwanani ano masikati ano kuti ukaona munhu akomborerwa, don't be jealous. Iti kana Mwari vatoitira my neighbor, it means he is still doing it. Tomorrow it's going to do it to me.
It's a feel. Plus tikadaro tonamata Mwari zviri nani. Kufunga kuti ndakomborerwa denga rabva ravhara richakomborera vamwe vanhu. It will be a mistake. Kuno munhu ari kubvunza kuti mufundisi mataura kuti kune chinhu chinonzi divine participation. How do I participate in God's work? To participate in God's work does not mean kuti unosimuka pauri papo kuti kana Mwari vandikomborera ndichatenga church instruments. Kana Mwari vandikomborera ndichatengera mufundisi church mota. Kuparticipate muna Mwari kuita zvaunogona panguva iyoyo uchimirira kuti zviombe zviuye. Can I repeat this? Pamwe pacho patinoshandira Mwari tinozviita pasina recognition. Tinozviita. You know, so many people are waiting, even at parents level. Unonzwa munhu ari munhu anoti gorera ndichaita mari ndichavakira mai vangu imba. But izvezvizvi hausi kugona kuvatumira $20. Kana iwe uchitambira 1.5 tumira $10. Chimboita zvauri kugona nhasi kuti Mwari vagokugonesa pane zviombe. You can never start. I always tell teenagers, and I repeat again to teenagers, that the mindset that we have, that you buy a Lamborghini, you buy a Ferrari, you are going to stay in a mansion, it's fiction. When you grow, God normally, I'm using English for them to understand where I'm coming. You grow, majority of us, we grow taking baby steps. You start with a small car, a small apartment. You come from a small car to a better apartment. Uchingodaro, kuna anonzi ma baby step cross. Kune one or two anogonongotanga nemasalary, but they are very rare. If you go to the people who are blessed with money, vana Cristiano, vana Lionel Messi, their first cars were not as big as they have. So pane ma steps. Pakunamata kwedu Mwari, pamwe pacho rutikana ndazova leader, but don't wait kuti utange vava pane position to save Mwari. Ndakaona kuti munhu anotadza kubvisa chegumi che50 awana 500 aagoni kuzobvisa 5,000. Start with the baby steps. Start with the baby steps. And kune ma-teenagers nemaSunday nemayouth ari kuti ndichazochengeta mai vangu kana ndakura. When you can't help here with the dishes, when you can't help here with tidying up, if you are not responsible, you are not responsible. Start with small things. Church, if you want to work for God, start with small. Me and my brothers today, takatanga nekusuka matoilet taina Maninga village, taitema huni, taiforoma zvidhina. My brother akagara taitozikana kunzi all night tainotema huni before service. Huni chaizvo. Ende takanga tisina chatatinacho. Saka zvairerukira vakuru kutituma kana kuti sukai matoilets. Tema huni. Donzai huni tipise zvidhina. That's where we started serving God. That's why mchiona kuti pampacho pandinoita deliverance anenge akamira padhuze. He is not learning. Ini ndotozviziva. Naye anozviziva kuti rikamanifesta togona kutoridzinga tiri tese. We did not start now. Takatozvitanga tiri vakomana, tiri ma-teenagers, tikakura into youth, tichingozviita. You see what I'm saying? But pamwe pacho poda uzozvitanga pauri kuti ndichazoita chinhu chihombe. Start with small things. Can I repeat this? Hakuna munhu ari muno anoti shoko rataurwa namufundisi ari apply kwandiri. Munhu wese ari muno, you can participate. Nekuti you are a born again Christian. Find something that you do for Christ. No matter how small, God will value the effort. God is going to value the commitment, and that can provoke a visitation. And that can provoke a breakthrough. So ukashaya zvakawanda zvacho, unozobreaka through say. You need, for you to break through, you need to believe in a humble beginnings. Makaona Rand Foundation yanga iri pano, makaona Westonary yanga iri pano. We started Rand Foundation in a house. Tichishandisa dining room. But God raised. Prayer kuti vamwe vanhu vari kumira kuti inini ndichazoitira Mwari this. You will never have a divine encounter when you are waiting for great things. Start with small things. And hakuna munhu anoti ndashaya chekuita pachechi. Start with small things. Then you rise up.
Hakuna munhu anomuka ari ushering leader. Hakuna munhu anomuka ari board member. Hakuna munhu anomuka. You start with small things. When Professor Nyabadza came, the second Sunday, he asked me, can I go and play with kids? Can I go and play with kids? And the pataitambira nevana pachoka. Church kwakavarwa nebhodi. I remember visiting the church. Ndichiona vakapfugama mukoto. I'm talking of a professor. Vachitamba nevana. From there, vakatanga kuunza material. He automatically became a Sunday school leader. And he found himself up. Pamwe pacho humility. Even up to now, he loves going there to the kids. He loves playing with them. Pamwe venyu murikufuka kuti ndikudzwewo muchechi kuti ndive relevant. Ndofana kutanga ndapfeka suti inodhura. Serve God with diligence. Serve God with humility. It invites an encounter. Vamwe vacho vanhu vari muno tine tsika yekusada kuita zvinhu. Can I tell you this? If you are in a habit of doing stuff, you get elevated. And vamwe venyu munofunga kuti ndikazviita nhasi mangwana vanhu ngavati Professor Nyabadza vakatamba nevana iwo mangwana unenge watopfugama kuti pasa chiuya munditoro mundiite secretary. It doesn't work like that. You need to do it over and over and over. Kune vamwe vanhu vari muno vandiri kutaura navo vekuti we have never done anything for Christ. We have never committed to anything. Can I go there? Can I go there? Ndakamboita chakati. Pamwe pacho chinoita vanhu kushandira Mwari kutya kuti vanhu vakandikomberedza vanoti ndiri muenzi. Ndakambokanganisa chakati. I want to encourage someone. Pandiri kuti divine visitation. Mwari vanoshanya kune vanhu vane moyo iri ready to receive. Vanhu vari ready to do something for Christ. Vanhu vari ready to participate in Christ. Do you know it's only Christianity where people are falling to HIV? My other religions, akafanana nekunganga. Hakuna munhu anoenda kunganga asina makwati. Even akapenga zvinenge. Unotozwa kuti kwasekuru unotakura something. Kana kwambuya unotakura something. And it izvozvo ndichitaura kudai munhu ari muno anogona kunge achifunga kuti handisati ndakukwanisa kuita anything. Divine visitation is a hunger and appetite that you need to do. Why have I repeated this? Muupenyu hwatinorarama kana usina kushanyirwa naMwari pane paunogumira. Kana usina presence yaMwari pane paunogumira. Hondo dzimwe dzatiri kurwa sevanhu, we need not to fight them. We just need a visitation. Pamwe pacho patiri kuti takaomerwa, hatina kuomerwa, problem yedu ndeyekuti hatisati tashanyirwa. Pamwe pacho patiri kuti zvakaramba, problem yedu ndeyekuti hatisati tashanyirwa. Pane one demon randakadzidza risingabvi kusvika washanyirwa is the demon of poverty. Why does not poverty go away? Poverty does not go away unless you are visited. Visitation inounza chinhu chinonzi acceptance. Acceptance inounza chinhu chinonzi acceleration. Acceleration is a way to gather wealth. Unoona kuti basa 1 rinogona kupiwa umwe munhu kana 40,000, umwe munhu anosvika unopiwa 20. Same job. Chakusiyanisa ilevel yepresentation, ilevel yeacceptance, ilevel yevisitation. Ndine mumwe munhu wandoda kuti atange kuzvinzwa kuti Jehovha imbondishanyiraiwo. Mwari kana makashanyira vamwe, iniwo ndine mukana wekukumbira kushanyirwa. Iniwo ndine mukana wekukumbira. Unoya chinosiyanisa vanhu, whether vafundisi, whether ndivana mai, whether vasikana, whether ndivana baba, ilevel yevisitation iri pamusoro pako. You need that grace kuti Mwari vakushanyire. Mweya Mutsvene anga achimboshumira pandiri achiti vanhu vazhinji they are not participating in obedience. If you ask me kuti pastor, why do you say so? Chinopinda service 9 out of 10 tinenge tiri above 500. Even us we are almost or there or above. But unoona kuti vanhu vanobvisa chegumi
vamuti number yenyu inoti chi 70 100 70 people participate in tithe. But paouter core yekudzinga madhimoni ndonamatira vanhu vakomana, kunamatira vanhu ndonamatira zvekunamatira zviya. Pamwe pacho musi weFriday musi weSaturday nezuro ndakatoneta, but vamwe vanhu vacho tiri kuvanamatira pasina chavaita. Ndafarira prayer request yaiswa namaisanyamawe kuti ngatinamatei paintercession kuti instruction yamufundisi neconnection namufundisi ive yechokwadi, kuti pakati pako inini mutendi namufundisi naMwari pave necommitment. I need to say this not as an arrogant father, not as an arrogant pastor, but vanhu vazhinji tiri kuda kuropafadzwa naMwari tisina chinoropafadzisa chacho. Ngatitsvakei chinoita kuti tiropafadzwe, kuti tiropafadzike. I've been paying my tithe since I was 19. I'm 41. But I need to be honest with you. Ndine rough patches andakambopinda nawo muupenyu, yes, but not that very long. I have never gone to an extent of pererwa. Vanhu vazhinji vari muno urombo hwenyu hwakabatwa nemafinances. Vazhinji vandiri kunamatira theme yekuti kusvika mandiropafadza uchadya zvakakora zvenyika. It's not there because you are not doing the minimum that God is expecting you to do. The minimum that God expects you to do, you don't do it. Vanhu vazhinji vanoti mari yangu haikwani kubhadhara tithe. But ndakambotaura this not as an arrogant measure, but I want to say it again. Uri kuti mari yako haikwani, vazhinji venyu you are not even a professional, uri kumongwavha. Let me do demonstration. I'm teaching. I hate teaching. I love evangelism and deliverance. But I want to do this illustration. I just want to do it. I don't want to embarrass anyone, but I want to illustrate something. I want to just illustrate something. I want to show you very prosperous. Murukona sekuru nambuya. Ndinovati sekuru nambuya because atina vana sekuru chayo. And this guy is my teacher. Salary ya teacher inozikanwa nemunhu wese. Kana uchida inonogoogle. And salary ya teacher inongozikanwa nemunhu wese. Sekuru vakatouya vashandira SGB. He was not even in the formal. Vaitoshandira chikoro. Vanga vasi government. When I saw them, they just bought their house. They came to me. I knew them before. Then I gave them a set of instructions. Now, they own a house that we bought about 1.6 million. My teacher, ne salary my teacher. Sekuru SGB na nasani. Bagasi na mpomo. Dagaso taura iswaka pingavam gavi. Bane by 1.6 million. They bought a new car. They bought 2 cars. They've got 3 houses. They've got 2 houses and 3 cars. 2 of them brand new. But they are just teachers. I have people very muno. They are not teachers. They've got potential to make money. But we are the name of fellow teachers. But not a half of them. Why? Obedience. Imwe yacho inechileka. Pamwe pacho baba vari obedient mai havasi. Pamwe pacho mai vari obedient baba havasi. Garai zvenyu pasi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Chimwe chacho, I have got so many examples. I have Gracious. Gracious still works as a domestic worker. She leads the present worship. She drives. Soon she's buying a car. But unotoyatsa unotaita matese asitatosiyana. Obedient. Maria Murukudya yechekunika does not make a difference. Majority of you, Maria Murukudya, senge timu rikushana zvimabasa babasa. Maria cho ukatozi inongoperera kudata. Kuwivi. Iwakagara wakashata kare even ukaisa wivi yacho hazvisi kumeka difference.
but ndokwairi kuenda. Kuti ndikubvunza kuti zvawakazogadzira wifi, vamwe vacho vakomana vatonogadzira musoro wavo vasina kubvisa chegumi. Iwo musoro wakanzi unogadzirwa nevakadzi. And I want to reiterate this. Obedience is better than sacrifice. Mwari vatiri kunamata ari kuita saMwari vasina chavanobatsira. Why? People are not obedient. Vanhu vanouya kuchechi, vanhu vanonzwa shoko raMwari, vamwe vanhu tinovanamamatira, but breakthrough yacho haiuyi. Can I tell you this? Pane chinhu wani chandakadzidza nemagetsi. Ukatora chaja nemagetsi ukaisa pafoni, ukasaswicha on kumagetsi, inotopera iri 2 days haicharge. Vamwe vacho tiri vanhu vakauya muchechi, tinogara muchechi, tinonzwisisa tsika dzechechi, but we are not connected. Hence the word of God doesn't work, the degrees of the prophet doesn't work, the declarations of the pastor doesn't work. Why? We are not connected. There is no connection. I've been paying tithe and I pay tithe. Samfundisi ndikanonoka ukatara tithe yangu ndofonera administrator ndokumbira kuti ndokumbirawo 2 days ndikugadzirisa. Kwete kuti vanondidzinga chechi, aiwa ini ndega handigoni kurara zvakanaka ndisina kuibvisa. Ndakadzidza kuti pamwe pacho chiri kutitadzisa vaKristu, mamhepo mamwe atiri kudzinga, tiri kumadzinga tamaattract. I want to repeat this. I know kuti vazhinji venyu munofunga kuti mufundisi vari kupema. I don't want to be pompous enough or to seem like kuti ndinozvidza vanhu, but chokwadi chaicho chinoonekwa chisingatengeswi ndechekuti ukabvisa chegumi kana ukasabvisa, ukabvisa offering kana ukasabvisa, kana Mwari vada kuti chechi iende pamberi, mire nekuda kwekuti munhu wani haana kuzviita. Mwari vanongosimudza vanhu zvobva zvaitika. Muri kunzaenderera. I am encouraging you. Zvinhu zvakaita sechipfambi, zvinhu zvakaita sekusateerera vabereki kana kusachengeta vabereki, for whatever reason, whether wakazovaziva vamurume mukuru, whether havana kumbokurera, those things, kudya chegumi, kurovha kuchechi, those are things zvatadzisa vanhu kuenda kumberi. Can I repeat this? Those are things zviri kustopa divine connection, zviri kustopa divine visitation. Mubereki anoiswa pabudget. It's your responsibility. Hazvina basa kuti ndewe mukadzi, hazvina kuti basa ndevako. Those are things zvokuti mubereki izvezvizvi iwe uri kuno wakapfeka wakadya uri kufara, mai havana mumafuta kumba, kwanaya mvura, mbeu ye$25 havana, iwe unenge uri kuno uchionekwa paKFC, uchionekwa paNando's, kunyanya vakomana uchipa pfambi mari, unobhadharira musikana rent, asi mai vako havana chekudya. Those are things zvatadzisa vanhu kuropafadzwa. Hachechi yandairuza apa. I know pandinofamba nechechi, musipane tichivimbisa kuti nezita raJesu tinotambura mudhuri, chakamira pamberi pako chaakubva. Izvozvo zvinoshanda, but kana pasina maprinciples, manzwa zvandinotaura, we may never receive what we deserve. Can I repeat this? If we lack on principles, ndine varoora vari muno, vanasikana vangu, kana uchiti vamwene vako muroi, wait until waroorerwa kana kuroora, unenge wakutoroyawo. Zuva raucharoorerwa, wauchaita muroora, kana rauchaita mukwasha, ndomusi wauchatanga kuroya, nekuti vamwene vako vanoroya, iwe ucharoya futi. Remember, history repeats itself. Manzwa zvandinoedzatsanangura. Handina hangu maameni akawanda ipapa. Kuti kana vasina basa, pane zvinhu zviri so basic, zvinhu zviri so fundamental. Pay tithe, look after parents, respect pastors, don't miss church services. Baba, don't even be
Kune vana baba vazhinji vari pano. Amonista. Vana baba simba ramakapiwa harisi rekuabhusa. Simba ramakapiwa harisi rekuitisa utsinye. Simba ramakapiwa harisi rekuabhusa. Handina kana amen. Vamwe venyu vana baba vari muno. Chatokutadzisai kupiwa basa rakanaka naMwari kana kuita visitation is the way you even run mafinances ekumba. Haudi kutombobvunzwa kuti sei pasina mari. Haudi kutombozikana unzi wabata mari. Yako ndeyako. Nana mai vari pano vanogara kuti hanzi ndine kahomwe kangu. Ndine kahomwe kangu. Ndine kahomwe kangu. Kamwe kahomwe aka kanokutadzisai kuenda kure because Mwari vanozoti kakakura hamuzomanejeki. Saka vanongokasiya kari palevel yekuti murambe muchimanejeka. Muri kunyaenderera. Kamwe kacho. So behavioral aspects ane chekuita nekuti tiropafadzwe kana kusaropafadzwe. I know hangu kuti vanhu vazhinji vanondifarira samufundisi. Pamwe mamhepo andiri kudzinga achidzoka ka. Inyaya yekuti hauna protection, hauna covering. Kumwe kutambudzika kwauri kuita, it's a lack of obedience. We need to be obedient for us to be blessed. Ndakudzokorora. Usadye cheguru. Uchengete mubereki. Usahure. I know kuti rekupedzisira iri munoti haritaurwi nevafundisi vapo. But rege itai zvinhu zvinoita kuti Mwari vakuropafadze. Usazoti munhu uya atanga. Unoziva chinhu wani chandakaona chimwe chaakuitika parudapoti. We are blotting up. Unoziva inonzi blotting up. Mari yandiri kuda yetithe yandakakumbira panapa iripo. The money that I have asked God for me to minister, tichita zvese zvatinoda tinayo. But the problem yedu is iri kubviswa ne few individuals. Kurova kuti kune vamwe vanhu vasina kumira panzvimbo vane mari dzavo dziri kupiwa vamwe vanhu. Kune vamwe vanhu vekuti iwewe haipfuuri nepauri, inopfuura nekune vamwe vanhu. Inini ndinoramba kuenda pachechi 1 nemumwe munhu. Iye oramba achingokomborerwa indisingakomborerwi. Tichishare same father, same spiritual father, same settings. But takatenga my instruments, I was very mad. Before my instruments, ndaitarisa church account ndikaona isingaiti. But zvakangotitorera 2-3 weeks. Church account yange yadzokera panzvimbo pandoda kuti igare iri. Ende pakangoshandiswa 2 technicalities or 3. Zvatonaka. But pamwe pacho chiri kunetsa ndechekuti vamwe vanhu muri pano don't want to participate pane zviri kuitika. I want to encourage you. Don't get in the boat and become a spectator. Participate. Remember kuti mukaenda kuground kutamba 11 players. But vanobhadharwa. Imi mese mamu munotaura kuti mwana unoti akabva kubhora anenge akaneta kudarika anga achitamba. Because iye anotamba anomhanya ozobanaka 1. Iye panobana 11, 22 players iye anenge achibanawo. Yeah! Zvazvo kuti haazi muground, haazi panobhadharwa, haazi panoonekwa, but anongodzoka akaneta. Ndoku zvakaita vamwe vaKristu muno. Basa rako nderekuokera vamwe, iwe usipo. Chinhu wani chada kudzidzisa pamuri kuya kuchechi. Kunamata Mwari is a practical lesson. Visitirwa is a practical lesson. You need to take a diary and a book and write. Kuti svondo rino ndaitirei Mwari. Gore rino ndaitirei Mwari. It's not only humanitary. Kuna vamwe vanoti hanzi ndikabvisa chegumi changu vasinawo mari ngavachiita zvimwe. It's not in tithing only. Kutova neukama naMwari. Paunopinda uku, pray for the service. Kutongofamba upinda muprayer room, pray for the service. Nongawo mapepa. Do you know kuti munhu wese asina chekuita pachechi? Asi basa chairo rekuita ridini? Riripo. Yeah. Ndanditsimbidzira kuti if God asks us to do something specific, an act of obedience, and an act of obedience can bring a powerful breakthrough. Obedience yakanganiswa machechi achatauri chokwadi, machechi achaparidze true gospel, machechi achatauri zvinhu zvakakosha, vari kutya kutizwa nevanhu.
vari kutya kuti vanhu vanobuda chechi, vari kutya kuti vanhu vanorwadziwa. But rega ndikubudire pachena, kuuya kuno tobva tabhabhadzirana, tobva tanyeperana, tiri kuwesta nguva. But tiri kuuya kuchechi, let's respect family protocols. Let's respect Mari naMwari. Let's respect our backgrounds. Let us not disconnect with our parents. Let's do the right thing for God to bless us. Ndauda kupedzisa chinhu wani. Ko chizve chimwe chinhu chandingaita kuti Mwari vandishanyire. Chinhu chaunogona kuita kuti Mwari vakushanyire is prayer. Don't underestimate the prayer, the value of prayer. Vana baba nana mai vakomana nevasikana, let's pray. We need to pray. Prioritize prayer. Don't pray an absent-minded person. Pray an active-minded person. Kune vanhu vanonamata munamato wakafana uyu, Mwari muri Mwari, Mwari muri zuva redu, ndimi mega Mwari panyika ino, ndimi mega Mwari munoziva zvinotinoda, ndimi mega. Those are prayers. But pane minamato yekuti Mwari, nhasi zuva rabuda, ndinokutendai nezuva ranhasi, ndoda kukuitirai ichi neichi neichi. Vana vangu vaenda kuchikoro, vachengetei kusvika vadzoka. Mwari vekudenga, my spouse has gone kwakati, muitire zvakati. Have a communication naMwari iri permanent. Have a one-to-one naMwari. Have a dialogue with God. Engage in a dialogue day in, day out. There's nothing wrong with naMwari kuti ndakuenda kubasa. There's nothing wrong with naMwari kuti ndaku. Those small things. Speak to God day and night. Have a habit of speaking to God. Know that nguva ndinoshayiwa nguva yekuti ndigare pasi ndiite an hour prayer. Because pese pandinenge ndiri mumota ndakazvidzidzisa kuti handiri the radio. I don't even have a seat. When I'm in the car, I pray. Whenever I step in the car, I pray. Nekuwanda kwamakaita ndokunamatirai as individuals. Kana ndamumota, that's when I start to pray about you. That's when I start to think about, okay, baba namai ndava namwana, ndagarisa chakati, ndaskuya kuchechi. Then I pray. I've learned to teach myself to pray time and again. I want to teach you this. Try by all means to pray. Try by all means to involve God in your day-to-day life. Don't wait for Sunday. Kuti hana yako inorovera zvaMwari Sunday. Unofunga zvaMwari Sunday. Make it a habit to involve God in what you do. Do you know what I've taught even people? Don't be a manager kubasa or a company owner who just walks into office without saying anything. When you get in an office, Mwari, vanondishandira vandinoshanda navo, spirit of excellence. Mwari vachengete. Have a communication na Mwari iri consistent. Have that passion to tell God. Even mukanetsana kumba, don't go and tell a brother or a sister, Mwari ndiri kunetsa nemudzimai wamakandipa. Mwari ndiri kunetswa nemwana. Mwari rangariraiwo mwana wangu. Before you inform people, inform God. Before you inform a brother, inform God. Chimwe chatitadzisa ukama hwedu naMwari is kuti zvinhu zvedu zvese hatiudze Mwari, tinoudza vanhu. Do you know the more you speak to God and the more you involve God in your things and involve the men of God in your things, the lighter they become. Pamwe pacho panomwe munhu wano andambotaura naye ndikandimufundisa handaukudzai kuti ndakadzingwa basa ndandatopiwa tsamba yacho kare sazvasingachabatsiri. Ndikati saka what did you do wakadzingwa basa? Nanamwe ndaomba ndikagara hazvina kundibatsira kuti basa racho raratopera kare. Saka inini ndatosiyana nazvo. Saka mutondoona kuchechi because basa racho rakadi rakapera. But inini ndikutika ingovaudza mufundisi naenda kubasa zvinhu hazvina kufamba mushe. Basa radini rapera. Mwari makaita henyu ne2 weeks dzandakashanda negore randakashanda basa ramakandipa rapera. Kana waita mistake basa kwacho baba Mwari ndadzingwa ndaita mistake ndavatadzira asi basa rangu radini rapera. Uchitotaura naMwari so that God can start again with you. There is no point yekuti hanzi kana zvakashata handiudzi mufundisi, kana zvakanaka ndoba ndoudza mufundisi, kana zvakashata handina mati, kana zvakashata. No matter how bad it is, present it before God. Isaiah 1:18. Kunyange zvakatsvuka seropa. Let's listen. Even ukatoita mistake muupenyu, tell God, Mwari ndakukanganisirai, ndaita mistake, ndirangarireiwo, ndokumbira ruregerero.
taurai naMwari in season, taurai naMwari out of season. Ndinokukurudzira kuti even pavakanganisa, pavatoita mistake semunhu, pavaita error semunhu, pavaita chakashata semunhu, just talk to God. Just speak to him. I know it's very easy kufonera mufundisi kuchivapa testimony, but very difficult kuvaudza zvakanganisika. One, you fear judgment. Two, you fear to be kuti zvino ndozondistigmatize. Three, unobva wabuda church. I insist again. Kana zvinhu zvashata zvisina kumira mushe, ngatitaurei naMwari. Kana takomborerwa zvafamba zvakanaka, ngatitendei Mwari. Ndo zvinoratutuma kuti tirambe tiri in his presence and divine visitation irambe ishuya. Handizivi kuti pamabatsirika here. Vanhu vazhinji vanofarira pekuti hondo dzedu ngatirwiwe naJehovha. Ndinotenda kuti hondo dzedu dzinorwiwa naJehovha. Ndinotenda kuti hondo dzedu dzinokundwa naJehovha. But patiri kukundirwa hondo naMwari, tinofanira kunge tiri ready. Vanhu vanofarira kuti Mwari vakatsingirira vanhu nemahailstorm, Mwari vakasimudza maoko aMozisi. But tosvika sei pakusimudzwa maoko? We need to be able to be obedient. Moses paakazorova dombo netsvimbo akasanongedza, ndopaakanzi uchapinda muKenani. Why? Akanga awarairwa. Saka obedience yakakosha. Nhasi mangwanani anoda kuzonamatira zvegumi. Ndosaka pamwe pacho nambopfuura nepazviri. Vada kuti umwe nomwe amboenda pamberi paMwari tisina kuimbirwa. Ende pamwe pacho kana zvisikadaidziriki, do not shout. Ndoda kuti umwe nomwe amboenda pamberi paMwari, ambosvika nguva yaanonamata achiti Mwari, I want to do everything that you want me to do so that you can visit me. I need you to stay in me. Kunoona kuti hapana chandinokanganisa. But kana usina chaunokanganisa zvakatinakira, kumbira more grace to be visited more. Mwari ngavangokushanyira zvitiitire zvakanaka. Ande pamberi paMwari tinamata. Mbotanga kunamata uri pauri papa. Tenda Mwari kuti vakupe mweya weobedience.